ndanzwa mchingonzi mai mave ndimave upi? Ndinonzi mai Edna, mai mave ndivo vari paseri pangu apa. Munonzi mai Edna? Hongu. Mai Edna, ndiri kuona muri kuchera madhaka kana kuti matombo. Mungandisanangurira kuti chii chaizvo chamuri kuita panapa? Pano tiri kutsvaga matombo ekutengesa, ndoatiri kuchera pasi apa. Pfungwa yekutsvaga matombo yakabva nekupa? Muri maprofita makasvika here mukasvika kuti panapa kapa ndo patinokwanisa kuwana matombo ekuvakisa? Pfungwa iyi yakabva kupi? Tisi hedu vaprofita takangoonawo vamwe vachichera tikati regei tombonozama tione kuti tinoriwanawo here dombo. Tikariwana riripo zveshuwa tikabva tatotangawo kuchera. Tichitarisa madzimai akawanda, iri ibasa rinorema uye zvakare rinorwadza. Imimi simba iroro nemwoyo wekuti aiwa regai tinoita basa rekuchera matombo ekuvakisa zvinobva kupi? Zvinobva pakutsvaga kurarama, nokuti neniwo ndakasirwa ndine vana vaviri. Saka ndakangoti rege ndibatane nevamwe nditsvage kuti one kurarama, kuti vana vaende kuchikoro, vana vadye, vana vane kupfeka. Ndo zvakandipinza kuti ndiuye pano nditsvage basa iri rinorwadza kudai. Vana ava vakura zvakaita sei uye vari kuenda kuzvikoro zvipi? Ndine ari form 2 nomumwe anga ari form 6. Hapana here pamunombosvika pakuti inini basa randiremera asi kana handichakwanisa? Chokwadi zveshuwa basa rinorwadza, rinorema. Unombosvika pakuti dai ndagona kusiya ndiwane zvimwe zvokuita, asi zvokuita zvacho unosvika undoita seiko, nokuti zvakawanda zvokuda kutengesa zvinoda mari. Saka iyi mari yatinowana pano ndeyekungoti vanhu vana varaone kurarama, vaende kuchikoro vadye. Handei pamari yamuri kuwana, ngatiti pazuva kana kuti pasvondo kana kuti pamwedzi papapa muri kuwana cheuviri chakaita sei? Dzimwe nguva tinotopedza mwedzi tisina kutombotengesa. Pazuva unogona kana kutengesa $5 $10. Saka zvinhu zvakareba. Mai Edna, saka pabasa renyu ramuri kuita imimi kuti rimbotiwo nyore, ndoziva kuti munogona kunge mine zvimwe zvamunoda kuti mushandise asi hamusi kukwanisa kuzviwana. Ndezvipi kana kuti matools of trade kana vakutaura pachirungu amuri kuda kuti basa renyu rinyatsoenderera mberi? Inini kutaura chokwadi zvangu matools ebasa handisi kuada. Ndikuda basa rinondipa upenyu kuti vana vangu vaenderere mberi. Basa rinorwadza rinokasika kufa vana vakasara dziri nherera. Saka ndinodawo kuti ndiwane chouviri chandinogona kuita kuti ndigone kuraramisa munhu, nokuti basa rakaoma rinorwadza. Kana vanhu rume chavanochema naro asi kuvavarira chete. Ngatiti pane munhu ari kuona ada kukubatsirai, mataura kuti basa iri kuita sei, riri kurwadza. Basa ramungade kuti muite nderekuita sei? Ini basa randingada kuita nderekuhodha ndichitengesa. Ndiro basa randinoda, ndikuhodha ndichitengesa. Asi pekutangira handina. Kana muchiti kuhodha, muda kuhodha madomasi nemaonyeni muchitengesa kana kuti muda kuita zvemabhero, muda kuhodha chii muchitengesa? Ndoda kuhodha mabhero ndichitengesa. Kana muchibvunza vamwe vanomboita zvemabhero, mari yestati yemabhero inodiwa kazhinji inenge iri mari? Pane wandakambotaura naye ndichibvunzawo hangu kuti zvinofamba sei. Vakanditi aiwa inini ndinoenda hangu tinohodha, asi kana vaya nemabhero aya anoita zvekuhodha mabhero emabhura nemabotomu. Vakanditi mukaona 200 US munogona kuhodha, munogona kuhodha motengesa. Ma Edna, varipo vari kuona chirongwa pari zvinezvi, vapei nhamba dzenyu kuitira kuti anenge asundwa, anenge abatwa obva akufonerai otaura nemimi muchienderera mberi kuti aiwa rubatsiro rwandiri kuda rega nditaure nemunhu iye direct. Nhamba dzenyu nezita rizere rinenge richiti chii? Zita rangu ninonzi Awina Kim. Nhamba dzangu dzefoni nhamba inoti 0773 718 832. 0773 718 832. Ndidzo nhamba dzakare dzekuti munhu kana anogona kufona achidawo zvake matombo, kwete kungokubatsirai, but achida zvekuya kuzohodha matombo. Hongu ndidzodzo. Ndinotenda mai Edna.